na Johani mudzidzi wakadikama. Iwaishe vakoma. Vana Peter vaudzwa nyaya iyi. Na Maria avana kugara pasi. Yes. Vanzwa kuti Maria wabva kuhwiro. Chokwadi. Ibwe yapachina rabviswa. Avana kugara pasi. Yes. Pamusoro penyaya iyi. Pavhesi ya 4 vanodini vana Peter. Vhesi ya 4 vakamhanya vose vari vaviri. Uya mumwe mudzidzi akamhanyisa kukunda Petro, akatanga kusvika pabwiro, akakotama achidongorera, akaona micheka iri pasi asi haana kupinda. Zvino Simoni Peter wakasvikawo akapinda mubwiro, akaona micheka iri pasi nomucheka muduku wakanga uri kumusoro wake, usati uri kune mimwe micheka asi wakapetwa uri woga. Vhesi yotiyo vana Peter vawashoko iri havana kudzikama. Yes. Vhesi yotiyo Maria achitaura shoko iri. Yes. Vakamanya vose. Vose, sure. Simon Petro neuya mudzidzi waindikama watinoziva waindikama mudzidzi. Yes. Waivata pachifuva cha Jesu. Ndiye John zveu. Yes. Ndauri kunzi vakamanya vose. Vakamanya vose. Uya umwe mudzidzi ndokumanya waindikamwa John. Ndokupfumura ndokuinda mberi. Amen. Ndobva asiya Petro. Yes. Mukumanya kwake John ari mberi kwa Peter. Sure. Vhesi inotiyo John achisvika pahwiro, wakasvika pamukova wehwiro, ndokubva aita zvokudongorera asi haana kupinda. Peter achisvika unowana John akadongorera asina kupinda. Pakudongorera kwaJohn vhesi yatiyo wakaona micheka akadongorera wakaona micheka. Peter achisvika unosvika achipinda mukati. Peter anakuita zvokudongorera. Wakaziva kuti kana tikadongorera ndiri pashe, pashe hapazi mukati. Wakaita zvokupinda. Teerera hama dzinodikana, ndiri kuti mukati meupenyu hwedu kumanya takamanya. Dai vaishonganikwa navo Peter naJohn mukumanya vaingabvunzwa navanhu kuti ko muri kumanyirei? John waiti ndiri kuda kuita kuhwiro, toda kunopinda muhwiro. Ndinoona kuti ichokwadi here kuti wakamuna asi achimanyira kunopinda muhwiro. Vhesi yoti wakasvika akadongorera haana kupinda mukati. Ndiri kuti hama dzinodikana varipo mukati mekunamata kwavo vanoonekwa nenyika vachimanya sevanoda Mwari, vanoonekwa nenyika vachiita sevanoshingairira Mwari, ende vachiratidza kuti vari kumanya. Asi mukumanya kwavo kana vakasvika havapindi, vanoita zvokudongorera. Ndiri kuti hama dzinodikana, hauziwe here mukutenda kwako uri kunamata wakadongorera, iwe usiri mukati. Munhu uri wakadongorera zvomukati unozvida, zvokushe unozvida. Saka uri kuda kupinda mukati, uri kuda kuita kushe nekuti unoda zvose. Ndiri kuti hama dzinodikana, kana uchida kuziva nezviri mukati, pinda mukati. Vazhinji vari kuita kunamata, vachinamata vakadongorera. Unoonekwa sei kuti uri kunamata wakadongorera? Handiti unoona kamupfekero kakwa kekuti kana uchipfeka unosiya mazamu pashi. Kunamata unoda asi uri kunamata wakadongorera. Unoona mhinduro dzako idzi, chero munhu akataura newe zvakanaka, kamupinduriro kakwa kanoratidza kuti wakadongorera. Handiti unoona kamunamatiro kakwa, hasha dzaunadzo hati unodziona. Kumanya uri kumanya, pati uri kusvika uchidongorera. Kunamata wakadongorera kunoonekwa chero pamudziro, kunoonekwa chero pamatauriro, kunoonekwa kuti kana uchinamata mari yako pakunamata kwaMwari hahudi nayo. Mozisi unoti tichaita nevana vedu nemombe dzedu
ngombe dzedu tinomada. Yes. Saka vanoonekwa kuti vanonamata vari mukati. Vanonamata nezvavo zvose vachipa Mwari. Hallelujah. Asi vanonamata vakadongorera. Amen. Vanogoda Mwari. Kana vachipa vanoti tinopa moyo. Yes. Asi mari havadi nayo. Yes. Iti kuti hama dzinodikana. Amen. John wakasvika. Asi wakasvika Akadongorera. Hausi munamati wako here munhu waMwari. Nyaya yokuti unamati yakadongorera haibudi zvakanaka. Kana usingadi kunamata wakadongorera, ziva zvinorekwa neBhaibheri pamusoro pezvekudya kuti rinoti kudii. Worega kunamata wakadongorera usingapikisani neshoko. Kana Bhaibheri rikati chengeta murayiro, chirega kudongorera, pinda pamirayiro. Kana rikati bhabhatidzwa kamwe nemvura zhinji, rega kudongorera uchiita utatu, nyikwa kamwe sezvinoreva shoko. Kana Bhaibheri rikati munhu wakafa hapana chaanoziva, rega kudongorera uchingotevera zvavanhu vakafa. John wakadongorera. John wakadongorera. Vhesi yotiyo Peter achisvika haana kudongorera, haana kumbomira pamukova, haana kubvunza John futi kuti kwaiva wakadongorera. Wakangosvika achipinda. Ndopadzine vhesi John akadongorera, wakangomona micheka. Asi Peter paakapinda mukati wakavona micheka. Pamusoro pemucheka akavona kamucheka kaduku kakanga kakapetwa kakaiswa kumusoro waJesu. Ichi chimucheka ichi chakaonekwa naPeter. John haana kuchivona nemhaka yai nokuti haana kupinda mukati. Kuti vazhinji vanogona kusora Mwari vachiti kuna Mwari hakuna zviriko. Chinoti kana bata Mwari hatiporesi. Zvakonzerwa nokuti iwe uri kunamata wakadongorera. Asi ukapinda mukati uchavona zvisina kuonekwa navanhu. Ndiri kuti ukapinda mukati mesamino raMwari ukanamata Mwari ari mukati mako, uchavona zvisina kuonekwa navanhu. Peter wakaona kamucheka kaduku kakapetwa kakaiswa kumusoro waJesu. Unoziva kuti munhu waMwari pamusoro pekamucheka kaduku kane nyaya kamucheka zvako. Kane nyaya kamucheka imwe yakanga iripo yakangozara muguva, asi yakakamucheka kaduku kane zvakaimirira kamucheka zvako. Pane zvakaimirira kamucheka kanoreva kuti kudii. Pamazuva amadzimambo panguva yamaJudha, mambo vanti kana vosvika pakudya kakanga usingatendegwi kubvunza nomuromo kuti maguta ere nhai mambo. Pamazuva yamaJudha vari madzimambo kwaishandiswa kamucheka ndokaipetwa kwaisiwa patafura, pakona yetafura kakapetwa. Saka wakanga aisa chikafu haabvunzi nemuromo, unongosvika wotarisa akaona kamucheka kakapetwa, wozoti mambo vachiri pakudya havasati vapedza, wobva adzokera. Akadzoka akaona kamucheka kakapetwa kari pakona yetafura, wangodzokera wozoti mambo vachiri pakudya. Kamucheka waizoti kana paanodzoka akawana chabhetenuka chichiradza kuti chimucheka chashanda. Mambo waibva angochikanda chisina kupetwa, woreva kuti izvoni ndapedza. Asi kupetewa kwacho chero zvaingaita samazuva ano kuti mambo waisumuka patafura wombonodavira foni. Kana awisa chikafu aidzoka akawana mambo pasina patafura, asi chimucheka chakapetwa. Waiziva kuti chero mambo asipo patafura, asi havasati vapedza kupetwa kwakamucheka kanoreva kuti mambo uchadzoka chero asipo iko zvino. Asi kana chimucheka ichi chakapetwa ichi mambo uchadzoka chero aingasumuka kaenda kutoileti. Kana chimucheka chakapetwa chairedza kuti mambo uchadzoka patafura. Saka Peter wakapinda akaona chimucheka chakapetwa, zvichireva kuti kudii vakoma, zvichireva kuti kupetwa kwakaita kamucheka Jesu uchadzoka. Ndiri kuti hama dzinodika famba munhu waMwari.
kana chimucheka chapetwa ataura kuti unodzoka. Ichokwadi kuti muchinda unodzoka. Saka vakomana vanoti vapedza Peter naJohani ukaverenga pavhesi ya 10 kunonzi vakadzokera kwavakanga vabva. Asi pane nyaya inoti tibatei chuma. Vanoti vasvika Maria avataurira kunonzi zvino Peter nomumwe mudzidzi vakamhanya vakasiya Maria behind. Hapana wakazoita hanya naMaria wakavakokera kuna Kristu. Regai ndikuudzei hama neshamwari, pane hondo dzatakagwira vamwe muupenyu vakamanya vakasimuka pakutenda, asi vakati vamira hapana wakaita hanya newe. Asi Mwari ngaavongwe, Maria zvina kumumisa, wakaramba achienda kuhiro. Ipapo ndopandoda Mwari ngavatiitire nyasha. Maria unoti avona haana kukuhuniswa nespidi yakashandisa vakomana. Iye unoti ini ndiri mukadzi handigoni kusprinda 100 meters navarume ava. Chandoziva regai vainde kuhiro. Chatinoda is one cause yokuti Ishe waindepi. Saka Maria unotevera hanya yake achingova nayo, hana kurasa tariro, hana kuita ndurumwe panzira, hana kuita ndemo. Ndaitakanga tiri subamu, ndaindigwa mberi navanhu vaifanira kuvasure kwangu. Ndaitichipedzerana ikoko chokwadi, pedzerana nyaya yenyu ikoko. But Maria unoramba achiadvanza, akananga kuhiro. Haana kudisturbiwa nespidi yaJohn, haana kuaffectiwa nespidi yaPeter. Unoramba ari muspidi, akananga kuhiro. Paaida kuti nyaya yake inoperera mainini ndepe kuziva kuti Ishe waiswepi. Regai ndikuudzei vadikani, we are living in a world ine challenges. Mamwe anogona kutimisa panzira, but you can slow down but you never stop. Ngatirambe tichinda takananga kuhiro kusvika tachibata. Saka Maria unosara aripo. Vakomana vanoti vapedza Peter dzavona kamucheka kaduku, vakati mukomana asati apedza kudya unodini, unodzoka. Ndobva vapedza ipapo vadzidzi vanodzokera kumusha kwavo, kumirimo yavo. Then on the way there was that slow coach yakanga yasiwa paspeed, asi iyo ikati handimiri, nyaya yangu inopera ndavona Kristu. Unoramba achiuya Maria, unosvika pabwiro pasisina vanhu, unoti achaziva pana wakamupa feedback yokuti isu Maria todzokera, nokuti dai vakamuudza ungadai akadzokera navo. Saka hapana wakaita hanya naMaria. Maria wakaramba achiadvanza. Kana akavona Peter naJohani vakarasha matembe vachimanya, haana kuita hanya nekwavaiinda. Iye waida evidence of the tomb of Jesus. Ndopa akaramba akainda. Unoti asvika pabwiro chiinda pavhesi ya 11. Verse 11. Asi Maria wakaramba amire kunze kwegwiro. Amen. Chichema. Yes. Zvina achachema akakotama. Akadongorera mugwiro. Hallelujah. Akaona vatumwa vaviri vane nguvo chena. Yes. Vagere. Yes. Umwe kumusoro. Chokwadi. Umwe kumakumbo. Ipapo pakaiswa mutumbi waJesu. Maria unosvika. Unoti I am a weaker vessel. Handigoni kupinda mugwiro. Kana ndikasongana nezvinhu, I cannot stand them. Nokuti I'm powerless. What if the soldiers yemaJudha arimo mukati handipindi, but chandiri kuda kuziva, ndoda kuziva kuna Jesu. Hana kuita hanya nekwakanga kwainda vakomana, but hanya yake yaiva yakuda kuziva kuti where is my Jesus. Petro naJohani umwe adongorera, umwe apinda. Nyaya yavo vakagutsikana ndokupera, vakati Jesu hamuna. Havana kuita hanya whereabouts of Jesus. But when Mary approached the tomb, unomira akatarira mhiro. Zvikanzi unomira ari kunze.
achichema. She was crying. Kuti where is my savior? Regai ndikuudze vadikani. Mwari kana kuti Jesu unosvika pane a touch yabata uchene hwamwari. Ndatini tose tinotsvaka Kristu. Ini newe tinomutsvaka. But pane unondobata percentage part ya Kristu. Saka Mary unomira unoti I'm a weaker vessel. But pane chinhu wani chandiri kuda pano pabwiro. Where is my Jesus? Regai ndikuudze vadikani. Vamwe vanovhunza kuti mari dzavo dziri kupi. Vamwe vanovhunza kuti vana vavo vari kupi. But to Mary wakangaruza zvose apambadza makore achirasha nokutengesa muviri. But ike zvino choraramira kuchina unoti where is my Jesus? Maria unochema akamira pabwiro akadongorera mukati akati zvishoma wava kugena confidence akati regai ndidongorerevo chero fiye iripo. Unoti adongorera nokuti pana Maria there was a search of the heart. Achirevesa nomoyo kurevesa. Denga rikagara emergency meeting. Vakati hazvigoni kuti Maria adongorere avone madhendi. Maria ngavone vatumwa adongorera. There appears the angels for the comfort of this woman. Regai ndikuudze vadikani. Pane patakadongorera mumabwiro oupenyu tikavona rima. There is no light mukati mebwiro bwoupenyu. Kana tapfigirwa mubwiro hatigoni kuwana chiedza. But when Mary searches Christ, unodongorera. Denga rinoti hatina kutendera vana Peter kuona izvi. Hatina kutendera John chero adongorera kuona izvi. Maangels manyai mutaure naMaria. Saka zvikanzi vakanga vagere mumwe kwaiva nomusoro waJesu, mumwe kwaiva nomutumbo waJesu. Vakamutaridza picture yemavatire aKristu. Mary unozviona kuti kugere muchinda uyu ndokwaiva nomusoro, kugere uyu ndokwaiva namakumbo. Maria vanotarirana. Verenga vhesi ya 13. Ivo vakati kwaari, mai munochemeiko? Yes. Akati kwavari, nekuti vabvisa Ishe wangu, zvino handizivi kwavakamuisa. Vatumwa vanoti regai ndikuudze vadikani. Pane time yokuti denga rinogara emergency meeting. Rotuma vatumwa kuzokuvhunza kuti unochemei. Amapawisisa here vana vaMwari. Pane patakachema kuvanhu, pane patakachema kuvarume vedu, pane patakachema kuvana vedu, pane patakachema kuvabereki vedu. But there is a time yatinoda kuita sanctify, yandinoinda pamberi paMwari kundochema. Zvikai vakati vadaro, zvikanzi vatumwa vakati mai munochemei. They were concerned about what made Maria to cry. Zvikanzi ndamudovona kuti mukadzi unochemei. Pamwe unochema mari, pamwe unochema vana. Mubvunzei kuti unochemei. Alas, pamoyo waMaria there was only one person. Zvikai kudina Maria. Zvino wakati achireva izvozvo, yes, akatendeukira shure akabona Jesu amire. Yes. Asi haana kuziva kuti ndiJesu. Amapawere vana vaMwari. Zvikanzi vatuma vachireva izvozvo, denga ravuyisira Maria two angels for a comfort. Kuti vasongane nezvaichemera. Regai ndikuudzei vadikani, munochemei. Chirikadzi munochemei. Songanai naJesu. Mutaure navatumwa zvamunochema chaizvo. Regai ndikuudzei vadikani, vana baba munochemei. Kana muchichema Mwari uchatuma vatumwa kusongana nemi. Saka vanosvika zvikanzi vakadero. Jesus could not stand misodzi yaMaria. Nokuti pakatumwa vatumwa vaifanira kunge vakapedzerana naMaria. Muri pauyisa here vana vaMwari? Vaifanira kunge vakapedzerana naMaria. Asi Jesu unoti vatumwa vasati vapedza namai, Jesu unoti vakomana ndichamiriri dzimwe nyaya dzose. I cannot stand this woman's tears. I am here for her. Saka Jesu unosvika zvikai vachirava izvozvo. Jesu akavona Maria, wakavona shure kwake kwamira Jesu, asi haana kuziva kuti ndiye. Nemhaka yekuti pane zvaishuvira pamoyo. She could not believe her eyes. Akati amutarira Jesu wanga achinja fomu kuna Maria. Haana kurangarira kuti ndiye Kristu zvechokwadi. Zvikanzi kudi Jesu akati kwaari, mai munochemei? Yes. Munotsvaka aniko? Iye
achiti ndiye murimi womunda. akati kwaari, Ishe kana murimi mamubvisa ndiudzei pamamuisa. Amapawa ere vana vaMwari. Jesu unosvika unoti kuna Maria, mai munochemei? Zvikanzi naMaria unomutarira unoti ndiye umwe murimi wemunda. Pane patakataura naMwari tikatadza kumita recognize. But chandakada pana Maria, chero angasina kurecognize Jesu, haana kubva panzvimbo yokuda kumuona. Unoti ndoda kukuona. Saka Jesu unoti chausingazivi ndo chandauya kuzokutaridza. Unovhunza Maria kuti Mwari wedu pachake ungaita hanya to an extent yokuda kuziva nokuhwisisa kuchema kwako. Kudenga kuda Mwari vanogona. Mwari ngavatiwanire nyasha. Saka Maria unoti amutarira akati ndimudzei henyu kwamamuisa, nokuti handina imwe nyaya ndavinga pano. I am looking for my Jesus. When it comes to Jesus, it's better kuti ndipinde mudenja. Where is my Jesus? Zvikayemi murimi womunda, ndimudzei kwamamudini, kwamamuisa. Ndinoona kuti Maria dai aigona kuzuza murimi weminda. Waimuzuza vakasundidzirana achida kuziva kwaadini naye kwaaiswa. Zvikaikudii? Verse 16. Jesu akati kwaari, Maria. Iye akatendevuka akati kwaari nechiRebheru, Rabhoni, ndokuti mudzidzisi. Aimira ipapo. Ipapa pane nyaya. Maria uri kutaura nomurimi womunda. Uri kuti ndimudzei kuti Ishe wangu maisebe. Achitaura naye akamutarira. Jesu unoti, Maria. Maria uno understand the voice of Jesus. Murume wakataura naye patsime unoziva wira Kristu. Saka pakati Jesu Maria, Bhaibheri rinoita une rinoti wakatendevuka akamutarira. Yet Maria achitaura naJesu wanga akatarira murimi womunda. Paanonzi Maria naJesu, Maria ipapo brain dzake dzakaita U-turn, ndobva atarirazve kuna Jesu. Haana kuzoona murimi womunda, unoona Jesu pachake. Zvikanzi naMaria mudzidzisi, Rabhoni ndokuti mudzidzisi. Jesu akati kudii? Jesu akati kwaari, usandibate nokuti ndichigere kukwira kuna Baba. Yes. Asi enda kuhamba. Yes. Ndinokwira kuna Baba vangu na Baba venyu. Amen. Kuna Mwari wangu na Mwari wenyu. Yes. Maria Magdalena akaenda. Amen. Akaudza vadzidzi achiti, ndabona Ishe. Ndabona Jesu. Uye kuti wakanga audzwa zvinhu. Uye wakanga audzwa zvinhu zvinai. Mwari ngavakomborere kuverengwa kweshoko rako. Perseverance dzaMary ari pabwiro dzakaburusa denga, vatumwa vakasvika. Perseverance dzaMary ari pabwiro. Ini ndinofara nomuKristu usingatariri his left or her right, usingacherekedzi those around her. Chero segregation ikavapo pakati penyu, iye hatariri kusarudzwa, unotsvaga Kristu. Saka Maria unoramba amire denga rose ndokuburuka naJesu pachake ndobva osvika pana Maria. Paanomuti Maria, Maria unoti Rabhoni, nokuti she knew the voice of a Jesus. Regai ndikuudzei vadikanike zvino, pataimu yatiri kurarama, vatendi vachasara vamire naMwari ndeavo voka who understand the voice of Jesus. Ndo avo vachati vapinda pamacrucibles vanogona kusara vamire vakwatiswa mucrucible, asi because they understand the voice of Jesus vanoramba vachitsva vakamira. Maria was desperate for Jesus. Ndo mweya unofanira kuva pakati pedu mumazuva ano. Maria unodzokera wondovaudza kuti ndamubona uri pawisere vana vaMwari. Ndofunga vana Peter vaigona kuti kufarisa kwako kwatanga wamuona kupi, nokuti isu tabvamo manga musina munhu. Maria akati ndamubona, ndobva uvarondedzera zvaakanga avona. Ukavona wapinda pakaoma, wait for Jesus. Sure. Pray to Christ. Amen. Until he appears. Amen. He might send angels, but angels are not Jesus.
iti ndinoda iye chake Jesu bune. Jesu wakaburuka nokuda kwaMaria Magdala. Munhu wakanga ane zita raiva nenhoroondo yezvakaipa mukati mezuva ranhasi. Vadikani vangu, zvimwe vanga vapo, handizivi choma kana pane zvaungada kutaura nokuwedzera, nokuti nyaya yaMaria, if we are not searchful pana Kristu like what Maria did, hatigoni kupabuda. Maria tried her best until she finds the face of Jesus. Dai Mwari vatiitira zvakanaka nokuti kushingirira nokutsunga pakugosha kwezvinhu kunoita kuti Kristu vaburuke. He came for the benefit of Maria, and ndiye wakadeliver the good news to the disciples kundovabudza kuti Ishe wadini nai, Ishe wamuka. Panguva ino Mwari vachitiwanira nyasha, toda kuwana nguva yekunamata kuti Mwari takakutsvagai for such a long time. Pamwe takabva panzvimbo like John and Peter, musina kutuma ma-messengers. Pamwe takaona ma-messengers, we did not wait for you to come and appear in our lives. Panguva ino yenguva dzino mukati mezuva ranhasi, it is my prayer, my sister, that Jesus meet you at the point of needs. It is my prayer, my brothers, my mothers, and our uncles, kuti Mwari vasongane nemi panguva dzenyu dzokutambudzika. Ina ndina gakava naMwari ava, ndakasongana navo pakawanda, vakandiitira zvinotyisa. I was fed by a mad woman, zvinhu zvisina kumboonekwa navanhu, asi ndiri umwe wevanhu vanouoka tou ndichitenda simba raMwari rokuchengetwa nomugwere wepfungwa. Vapenyu varipo. This Jesus, in any time, he can show up in your situation. Mwari ngavakubetsere shamwari dzangu. Kudenga uku kuna Mwari vanogona kuripira mhaka dzedu pasi rino tichivapenyu. Mwari vanoitira zvakanaka. He appears for Maria. He can also appear for me and you, my sister. Unogona kuzviratidza kunyangwe nanhasi kwauri mudikani wangu. Regai tinamati. Kuna baba wedu vari kudenga. Amen. Tabuya pamberi pechigaro chenjovushe nechigaro chokutonga. Ndimi moga munoti pamavhura. Amen. Hakuna uchavhara. Pamavhara hakuna unovhura. Kana Elijah akachengetwa namakunguo, imi mukachengeta Maria mukati meusiku achikutsvaga inokutsvaga chiso chenyu. Here comes the sisters in Christ. Here comes our elders, our pastors, our deacons. Havanoi vanhu venyu nyika yose vanoda kuuya pamberi penyu nenyaya dzavo. They need your strength. Vanoda kubva vakuonai Mwari. Tigwirai nokuti muri Mwari. Panguva ino Mwari tinokumbira nyasha. Songanai nesu pakuchema kwedu as we shall finish kuterera nyaya yeshoko renyu. Rangarirai vana Maria vachakamira pabwiro vari kuti havazivi kwamaiswa. Show yourself in their lives. Vave neevidence yepresence yenyu mukati meupenyu. Mazvita mutsvene waIsraeri, imi munotyisa hamupikisiwi. Pane patakakonewa kuchengetwa navapenyu pamazuva ekare kare, mukatuma mugwere wepfungwa akarepresenta everyone, and you were there imi Mwari mukazviratidza muupenyu hwedu. We have many testimonies dzatinogona kutenda pamberi penyu. Avo vana Maria vari kuchema vamire pabwiro. Show yourself and give them a charge. Avo vana Peter vari kutambudzika vakushaiwai. Show yourself and give them courage to live and the courage to stand on until you appears. Mazvita enyu mutsvene waIsraeri nokuti matiitira zvakanaka. Muzita renyu rinogara nokusingaperi. Amen. Amen. Danza kona kesesa Jesu aponesa iroso sokoraura. Jesu aponesa siwisa ikatese kumiri yokwenyanza tenzi anotituma.
Jesu aponesa, naita kuponesa, mumakomonenga, riore kukurira, Jesu aponesa. Pamweya, Jesu aponesa, kuti ndudzidzizoda, Jesu aponesa, daidza kuponesa, mumakomonenga, riore kukurira, Jesu aponesa. Jesu aponesa, kuti ndudzidzizoda, Jesu aponesa, daidza kuponesa, mumakomonenga, riore kukurira, Jesu aponesa. Ovumaindi fambenemi sezakai tainoki mubateru okorangu nditauri ranenemi kananzira yoshaikwa divumeidi fambenemi handingambo fambideka duturiri kuvuvuta mirauya kateiwa wawengiwa nondieza eseaya matambudzo tenzivumaindi fambenemi kuti mandipazororo zvepasi zvinowanando ndozofamba nekushinga ndotakura muchinjiko dakarandi one Zioni tenzi vumaindi fambenemi kuti mandipazororo zvepasi zvinowanando ndozofamba nekushinga